Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages apo patinoti dzidziso nasekuru Samaita. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi hello mukoma please hide my identity. Inini ndaitawo dambudziko rechinhu chinhu chinonzi spiritual husband. Handina chinhu chinondifambirawo mulife mangu ndinongoramba ndiri panzvimbo one. Kana marelationships ndinenge ndichingoattracta matsotsi ega ega. Umm handisati ndamboita munhu ari serious. Inini ndiri musikana ane 24 years. Ndinotorota ndichirara nemunhu Unozotopepuka uchinzwa kuti pane something chinenge chichiitika pauri. Kunamata ndiri munhu wekutoti ndinonamata. Ndinotombozamawo veduwee. Zvingaperawo nei chaizvo? Please hide my identity. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyo. Please ngatimubatsireiwo mucomment section. Asi ndakabva ndaforwardirawo sekuru Samaita message iyi. Regai tinzwe voice note ravakatitumidzira. Ndinokuchingamidzai nemufaro muchirongwa munova ndimi varidzi vechirongwa ndimi munoita kuti chirongwa chibudirire kutandara kwedu kuenderere mberi. Ndinoda kutora mukana uno kuchingamidza zvekare mukoma Nash vanova vanotibatira michina vachitepfenura chirongwa chedu. Ndinongoti vaitirwe zvakanaka pamwe chete nemhuri. Mangwanani akanaka. Nhasi ndauya titaure nenhau yemadzudzo iri kunyanyosangana nevazukuru. Nhau yemaspiritual husbands. Tati tingoibata tidzidzisane dzimwe dzenguva vanhu vaitirwe zvakanaka. Tava kudzidza pamusoro pechinhu chinonzi maspiritual husbands kana kuti vanoshereketerwa usiku vachivatwa nezvinhu zvavasingaone kana zvinhu zvavasina kudzidza. Ukazvicherechedza pane nhau inowanzoitika kana kuti mhando dzekubuda kwe kana kuti mikana ingazarurwa kuti zvingadaidzwa kuti maspiritual husbands avepo. Chekutanga chinova mweya yengozi inenge ichitenderera mumhuri. Ngozi dzinogona kunge dzakaparwa zvikuru sei kwakapondwa munhu achiri kuteera. Kazhinji anodzoka mumusha achida kana kuti achida kuzadzisa shungu dzekuvaka bonde ndopaanenge akutora vana vemo mumusha achivashandisa achidii achidii. Saka tadzidziswa kuti ipapo kazhinji chinotangwa imwe yengozi inenge ichitambudza mhuri tozopedzisira takuona vana vachivatwa vanhu vopomerana vodii asi mweya wakaparwa nevakatitangira uri kuuya uchida kuskozadzisa zvido zvepanyama zvawaifanira kunge wakazadzisa wofungira kuti uri kudamburirwa chimwe chepiri tichaona kuti kunenge iri mweya yezvikwambo zvinenge zvakatorwa mumusha zvakavimbiswa kunyange kupiwa madzimai zvakavimbiswa kupiwa ropa uye iri nzira zvekare yekutora pfuma muraramo yevanhu saka nekudaro chinonopota chichivata nevanhu kazhinji munhu achavata naye chinenge chaakudawo kutobhadharwa naye munhu iyeyo ndopauchaona kuti munhu anoti anoshanda mari mari yacho haione atobva nemari zvakanakanaka kunze achipinda naye mumba anongoishaya mogara maane mhirizhonga mogara muchidii manheru achivata kunyange ane murume kunyange asina haasisina simba kana nguva nemudzimai wake nekuti anenge akupedzera zvese kuspiritual husband kana kuti kumurume wemumweya asingakwanisi kunge achioneka. Koita imwe mweya inongofambawo panyika iyi, kazhinji inobva kumvura, vamwe vanoadaidza kuti mamarine spirits. Inouya panyika ichida kuzoita kuzovaka bonde nevanhu, ichidzokera zvayo kumvura, ichitora simba kuvanhu ichidzosera kumvura, ichitora simba kuvanhu ichidzosera kumvura. Ndosaka muchizoona vazhinji panoita dziva rinonzi rine njuzu, panenge pakarema kudai, nekuti panenge pakatora simba rese rekunyika vachiita gwetengwe nevanhu, zvichidaro zvichidaro, zvozopedzisira zvotadzisa kuti vanhu vabudirire zvekare. Vamwe votanga kuchema misana vachichema chii. Iyi inenge iri mweya inenge ichibva kumvura ichiuya ichisikotora vanhu ichivashandisa ichiita zvainoda navo vachidzokera kumvura. Kozoita yekupedzisira iyo inoitwa nevanhu vaya vanowanzoita zvekurima, vanenge vakanorombera kurima, vakadii vakadii, inonobata kwese kwese vachishandisa inonzi mubobobo, zvekuti vanenge vachiziva kuti chinhu chake chaakanoromba chiya chinenge chichidawo kufadzwa kana kuripirwa. Ndopaanotora mubobobo iye achipota achibata vanhu, zvikuru sei kumadzimai, achivashandisa pagwetengwe riya, vachimushandira vachiita kuti iye apote achiunganidza pfuma kusaidi kwake. Uchaona kuti kazhinji vemabhizimusi, vanorima chaizvo nevanofarira zvekurwa, vazhinji ivavo vanoromba kamurombero kakadaro, vozopedzisira voshandisa mubobobo unova unopa munyama. Kazhinji unopedzisira wapa munyama aitirwa neanawo wacho. Ona kuti bhizimusi remunhu rinotanga rakakwira, uyu paangotanga kuti akufamba kuenda kana kunoona vemweya kana kunamatirwa kana kudii kana kunoona vanobatsira vechivanhu, bhizimusi remunhu uye raakudonha, anoramba achida kuwedzeredza achiwedzeredza, ozopedzisira vakunzi anoita mubobobo neguta rese kana kuti neraini rese kana kuti nenzvimbo yese yaagere, kungave muchechi, pangave pabhazi, pangave padii, anenge akutsvaga kuita kuti afadze chinhu chaakatora chinomupa simba rekurima nesimba rekuita zvose. Ndokamiriro kanenge kakaita vanhu vakadaro vanonzi vanoshandisa madivisi. Ehe, saka ndinokurudzira kuti kana munhu achifungira kuti anenge ari kuitirwa gwetengwe kana kuti gondwa nemunhu waanofungidzira kuti ndiye, zvinonyanya kukosha ndechekuti unononokorawo ivhu repatsoka yaatsika, ogeza naro pamwe chete nekunwa. Uchaona kuti zvichafumuka uye zvinoshayiwa simba. Kana zvichinge zvazorambisisa, ndopamunoonawo vemweya vari padhuze nemi, kana kushandisa zvakaita seshonganyika zviya, zvinoparadza zvekare uye zvinoparadza nesimba mweya yegwetengwe, kana kushandisa chirarira chimwe chezvekare chinoparadza nekukurira zvine simba gwetengwe, kana kuti amunodaidza kuti maspiritual husbands. Asi vazhinji ndinoti muedze kupfeka zvakadzikama, zvikuru sei kumadzimai, nekuti gwetengwe rinonofarira vaya vanopfeka zvinoisa miri panze, vaya vanoita kunge vanopfeka zvinodhindisa muviri wese. Muridzi wazvo akangochiva chete, unenge wapa muedzo wekuteerwa nezvinhu zvake. Izvozvo zvomuzvingwarire. Uye kune vakaroorwa nevakaroora, vangwarire kupanana zvekare bonde munguva dziri dzose, vasamirire usiku chete varara, vangatorwe mukana kuitirwa gwetengwe nemweya yakadaro, wokupedzisira vakushaiwa simba mumba, woona dzimba dzoparara. Vangwarire kuita bonde pari pese pese, zvikuru sei vaye vanotengesa. Dzidzai kuita bonde nevadiwa venyu chaivo musati maenda kubasa, kuitira kuti musatangirwe negwetengwe. Muchaona kuti muchanotengesa zvinhu zvisingafambe, matengesa mari yacho haioneke. Munopedzisira maakuita bhizimusi rekuti ndimi muri kungokwereta chete kuti mukwanise kuhodha zvinhu zvekutengesa. Saka zvingwarirei izvozvo muve nesimba pazviri. Chetatu chandingade kudzidzisa kuzvikuru zvekare kumadzimai ndechekuti zvivharangozi zvenyu dzidzai kuti kana maakunorara munyanyopfeka zvitsvuku zvivharangozi musingapfeke zvemamwe zvevamwe ruvara shandisai zvitsvuku kunyanya nekuti gwetengwe kana riri rinobva kumvura kana kuti rekumutsirwa neimwe yezvikwambo rinovenga zvinhu zvitsvuku saka rinoshaiwa hanya newe kwete kuti rinokurirwa asi kuti rinoshaiwa hanya newe ropota richikuregedza uchaona kuti zvinhu zvenyu zvichagona kupota zvichitambanuka mukutengesa mumabhizimusi kuchengeta mari zvichatanga kuonekwa uye tozopatsanura zvekare nyaya yeshonganyika yatataura nechirarira chatataura chiye ndo zvinonyanyopedza matambudziko iwayo kuti shonganyika nechirarira ndo zvandingakwanise kukupatsanurira iko zvino ndoti komborerwai muitirwe zvakanaka.